Panguva ine patiri kuona mavoices ari achisapota VP Constantino Chiwenga, pane mashoko obuda achitaurwa panguva ine ationa kuti vanhu vari kufunga kaviri vachiti yes, we might endorse VP Constantino Chiwenga to take after mutungamiri wenyika, but pana pari kuachisa a question vachiti we have given ZANU-PF 45 chances, which means 45 years from independence, kuti vakwanise kuimprova nekuresolva mamistakes avo, but they failed. Sana bina mashoko abudanyirwa panapa bwa subscribe or like or on the bell icon. Tipina panapa mchinjiri dobudanyira chiti whether ZANU-PF replaces Mr. Mnangagwa with the General Chiwenga or anybody else, things will only get worse in Zimbabwe. ZANU-PF has had more than 45 years to set the country on the right path. They have failed. ZANU-PF is the grandfather of corruption in Zimbabwe. Corruption has destroyed our economy and livelihoods. ZANU needs to stop the abuse of Zimbabwe state institutions so other Zimbabweans with the capacity needed to unite and rebuild their country can get to work. ZANU-PF has let our roads infrastructure and healthcare delivery system collapse. There are no painkillers in hospitals, too many road accidents that could be avoided with a modernized road infrastructure. Thomas Kobdaniko panapa anopotsa this picture of VP Constantino Chiwenga chiti aiwa chimbopafunga ipapo kuti yes, munotora zvinhu zvakanaka kuti VP Constantino Chiwenga vari kuisa a hold kune zvigananda and the likes. Varika panapa vachiti aiwa zvanyanyisa zvigananda zvonyanya kuita aiwa zvinhu zvanyanyiswa kunzi zviti inhuman and muri kungozviona make background. But penda nhau iri kuya chinzwa pana zvinzi aiwa vakomana ava veZANU-PF takavapa 45 years dzekuti vagadzira mamistakes avo vakwanise kudevelop our own country, but it seems like pa 45 years idzodzo they failed. Mashoko ari kuda panapa achitaura achinzi aiwa panapa kureplace mutungamiri wenyika nemumwe munhu ari muthe ruling party ZANU-PF is just a waste of time. Tudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Pina comment section yedu mafunguro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.